Saidi yakapuwa mutombo uri stiff wakaoma ari kusaidi mani nawe Golden Valley takazozwa kwari ende mukadzi wakarudova wazimai ndakatorerwa murume wangu namai avanoda saka musaida hapo takange akanosamoni kana kuya anichikonzera nzendachisa ndiani akaita ticha afona akati ticha kunzire baveri ticha otenda zvasikonzera ustaboni chete saka makuti kuti imadza nenyaya iyi hamuzivi tiri kuti hamuzivi here It's a simple question. Hachisi chirungu chiri kupindura mambo. Hamuzivi here ari boyfriend akumuziva ndomuziva kumwana asi atindorege mutombo takamboyi ero zuva ranganzira chida kuubudira nezvirorani yakambotaura bhaibheri mapiri Nyaya yakapinda mudare yakapinda mudare uri kubvunzwa namambo kuti munhu uyo haana kuuya kudare wakamusevha ndakamupa ishara wake ndimutambidza ari mumaini asi iye hauna kumuti iye anamuona ichara wacho une namba dzake zvazoshandei manje zoshandi kugara asina kuyo achibatsire votura mutonga nevasipo vatura mutonga tichiziva takamudana kana usinga namba dzasaidi zaidi wachona unadzo watumira mumwe munhu anonota basa rinoita nemumwe munhu unoita anoziva maitira nei because mhosva yekutora mukadzi wemunhu haisi mhosva dikika inotonga zvakasimba so hatiri kutonga munhu tisina kuteedza zvatofana kuti izvo ndai munomusa munhu awita hamuna kumusa munhu unopa hr ndiye akatinyenga mai yavo ofanira kutaura kuti anogara pati omupa samunhu asaina kana kuti haana asi wamupa votozvinyora kuti aramba kusaina isu tinoita kuasiva nemutemo manje kuti kana munhu ade kutambula semaonerei ndizvo mambo anokona yes kana zvakadaiswa pa teme chitsonga mhepo bhoza hatisati taura nani dzokai kudare musi wa13 March takuitisa effort futi yekunomutsvaga musi wa13 modzoka sondeiro varowish musi wa13 March tinotomuda kuti agara apa aringanyanya kuita sei kada tonomutora pasomugoti pacho ikoko kumubasa kwake tinoenda pamaini tokumira tupe vanotipa vanotipa totoratakatomuri panyaya iri apa tauraiti ite zvaro mari paiva murangano orati haimune imwe nyaya ndeimwe nyaya baba haisi haipindi nhasi iwe kana vaimona satoidzwa ngainipashi sisumgamubve enda titaure taura kushoma inini handisi kumba kuti ndakazosvika musi wa14 wakazondidzinga kunhu ndakabva usiku musi wa14 saka ndakazotsvaga teksi ndakaenda kutauni kunogara mwana wangu ndakazoenda kupindura kuzvonga ndiri kupindura saka kumba kune vana nezvinhu zvangu kutori nevanhu mune vana vangani naye hama yangu chiri kugadzisa nyaya yedu maiwadzinzei tachingokukumbirawo handina kuvadzinga taurisa handina kuvadzinga wawo chikumbiro changu ndekuti wanzwa zvavataura madzimai chinovarwadza pasi pano mwana wake akawana chinonakidza sei anonga nekufunga kuti mwana wake so hazvisi chii
Handizvi pamba munogara hapana ri mukana wekuti avawana hako rume yavo yavanofana kushandisa nevana yako semunhu uri kukadziwa pamusoro pavo nyaya ichimbotaura pekugara panogona kuwanikwa but nechida kuavoida mashoko because tsika yekufurira vana kuti ndiite sekuti nini handigona kugara nevana haisi tsika yakanaka. Nyangwe painditiza achinogara nasaidi saidi ku10 what ini ndaisara navo vana nyangwe izvozvi panga asipo vana ndikugara navo vachienda chikoro saka vana haisi problem. Nyangwe nini ndinorwadziwa nevana vangu apa tiri kuti wangu here kune vanhu kune mbasha dzavo dzamai izvozvo ndozvinzi hamusati masiyana ndizve saka tiri kuti pane chikonzero chekuti muriwodii ndiri hanzvadzi murume handizivo mafungiro angu nechikumbiro ndanditi toti pakaitika misunderstanding zvakaita izvi inini pachangu ndanditi ndinodzoka ndotya kuti ko vanhu vakazosimudzirana zvisiri kuti murume anogona kuti ashort temper wosumudza wotema mudzimai kuti mudzimai wotema murume yoite imwe nhau yekuti vanhu vanogona kuurayana isu tichiri panhau yekuti vanhu tigadzirisane. It's a small house yavainayo ine 4 rooms. Sache zvokuti ndodzoka ndotya kuti maybe vanogona kuzotorana mamatanga asiriwo. Saka vanofana kuita sei? Handizivi kukumbira kudai. Tatifunga rimwana nezano ndiranda ndatoisawo Rodzoka hangu ndotya. kuti 4 rooms 4 rooms gaza unogona kusatonzwa zvekuitika munext saka imbayaumezi kaiti haidzodzinike mani chionai zvirimo tikuti ngatichipedza ikanyaya pamwe muri kuvapomera musha vasina kupara kana wakaipara mbondo watiri kugwerengedza ndizvo kana wakaipara murume ndiwo dhisaida nemukadzi kuti vatikuda kuve pamwe here handizve izvo muri kutyira kuti vanhu vanogona kupondana zvizvo zvaiti zvamutaura kana kuti mumwe anogona kuti ndamwira poison park zvinoitika izvo mati muri kuindoni muno kuchekuri bhindura chaiyo iyo yekumberi kuharare saka mapakuru ndokunogara baba uri kubhindura mapakuru amen menotoita sei manzwa zvekutaura tete nokutodii saka ndauya pamwe tinondudzwa kuti ndodii panyaya yekuti vana nokuti ndakafonerwa nechikoro chemudiki wacho agrade 1 vachiti mwana anga achingoyeredza musoro dzimazivese saka tazotora mwana tikaenda kuofisi kuzungurudza mwana tichichirumedza mwana akati handinoda mai vangu akataura anzi mwana akatsanangura situation yakaitika nekudzingwa kwese kwandakaita chii saka vachiti muri kuti kudii nemwana nekuti mwana asingazivi asi kudzidza zvakanaka mwana asingazivi kuti mai vanhu munoziva kuti pese onaika zvese zvingatungaitika kana wamumba isa vana kumberi ndikazodai ndikazodai kuvana vangu vachazoita hapana ndakaipa chekuti vana vanotanhira imwe toriko muchifamba muri uku mumwe ari kutofamba achichinhu chakanaka so isusu shungu dzedu mai hadzidze kuti muramba nemurume ndedzekuti chakaipa chibude kana chabuda vanhu kana vanochiregerana vanoregerana hazvina kutanga nhasi tinonyadza mano dzakadii munhu watinenge tichida kudhila naye uyo ane ruchiva rukuchiva mukadzi womunhu achiziva handaiti ndimainini wangu ndo zvakataura pani ndimainini wangu chichi saka mumainini wako vaunotoziva kuti vane murume ndizvo uenda unogara nawo kuteni izvozvo ndotoda kumutongera imimi motaurirana imba yenyu kana chinda mberi yoenda ini ndine chikumbiro kutaurirana pakadaro hapana kutaurirana ndiri kukumbirisa mambo ndiregerereiwo nyangwe mubhaibheri makanzi chivi chinorambirwa mukadzi upomwe svondo rakapera makandipa last week but one makandipa mukana ndimbonofunga
saka ndakafunga ndikagumisira zvekuti handizivi kuti zvinhu zvakatanga rini zvaiguma rini ende vanhu vakatanga chinhu chavo havasiyana. Maybe the next issue vanhu vakutoplana kundiuraya inini because ndikuvatadzisa kushaya mufaro ende vana vangu handitendere kuti vanoona unhu uhu havana chavanodzidza. Ndine musikana 1 ari grade 7 ende musikana iyeye patabva panapa Friday Monday ndaenda kuchikoro kwevana ivava nyaya yevana ndakaifambira mambo vana anenge achida kucapture vana but nyaya yevana nyaya yekids zone ndakaifambira ndevangu vanhu iri shave rakazobata rimwewo. Saka iwo hauchada mukadzi ya kana vana vacho kuti vachengetwe nevanhu ava havana hauchada mukadzi hongu mambo ichimira tichakudana regira baba vamboisa nyaya yavo bobuda izvi baba vamboisa nyaya yavo zvavari kuti tozokudana vakomana vaviri musikana mumwe chete. saka chiratimbotara netezvaravo mbokudai tichitadzi munyaya but titokurukura ava vatiratidze kuti hatingakunyairi uripo